Right, mai matinyi mimi matinyi ureurira kumaita mati kudini. Tini nangu ndisingazviitiwo mutsvene pamberi paMwari. Ndoti ndireuriro zvitadzo zvangu zvanokanganisira Mwari zuva nezuva. Ndozoonekwa hangu ndakubatwa neruchiwa. Rushiwa murushiwa shi. Murushiwa shi chamurushiwa. Ndoonekwa ndakuchiwa varume vevanhu. Zvakazondiita kuti ndipinde muupombwe. Hey. Maiyo. Mati kudini. Taurai. Ndoonekwazve ndichati kana muri mumagadheni evanhu kana ndiri kudarika ndikaona pane gwere hombe nenge ndati uri bora kana pane magogoya. Kuba itai kuti kuba. Ndinoonekwa ndakuba magogoya evanhu ndakuadzepura nemagwere. Kudzepura kuba zvanhu. Ima mugoni urima here. Maiyo. Ingogona. Mai. Amugoni urima here. Ingogona. Hey, denga racho ndiruchaya kuziva kuti tinomupinza ipapi apa. Mai takanyatsa kumutsanangurira pamakapinda chechi ino kuti maiyo chechi ino ingoda vanhu vari kubvura kunyatsa kunamata handizve. Takataura kuti kana munhu ari kutadza kunamata handizve. Munhu ari kutadza kunamata isu tichamuita kuti anamate ngekuti isu tiri kuda isusu ngechekuti vanhu vese vangofanira kupinda chinyi denga. Right, mapedza kureurira. Ndoti hangu ndizvo basi. Kuba kupomba. Handiti? Kupomba takati chizviya. Ngati kana watendeuka kupinda muchechi newafanira uchabatwa neupombo. Tira kutanga nepekupomba. Pekupomba imba mazenyu ngani 4. Right. Hamuna kupedza basi. Takuda pekuba. Kuba i3. Mbama. Mavapi. Ngoti toda kuti muende kuheaven. Chenda. Next time toda vanhu vanonamata zvinhu zvisvinu. Erija. Right, next. Right, baba, itai kuti gagaga. Makadiko baba. Ndiri wadi itai kuti kakaka kureurira kwacho. Yamira pamberi paMwari. Ini ndinokanganisira Mwari. Nevanhu zvetse. Baba wangu ndakatarisa ndinototi ndiMwari because vanhu vacho ndiwo Mwari futi. Saka inini zvandinoita ndezvekuti upombe hwakandipinda. Upombe. Hure. Yes. Hwakandipinda. Kozoti kuba kunondipinda futi. Kuba futi. Kunondipinda futi. Saka zvitema zvenyu zvakada kufanana nezvamai abva napo. Handiti? Itai kuti gagaga. Zvimwe zvacho ndingati hangu pamberi paMwari ndiwo wachandipupurira zvakawandisa. Handiti? Kuzvitaura ndichipedzira. Right, baba wangu. Yatakupinza takukuisai panozi pashimano. Wakomana. Wakomana. Brian Sano. Wafundi. Atazozviti. Come on, baba. Next time munaziva chechi dzekupinda. Hallelujah.